Nyado kaushauriwa Magadi zvenyi koko ndini Gaffa. Ndakazonosiyawo musombodhiya ndaona vazhinji vachiparara. Ndakumwawo masensa. Vamwe vanoti musombodhiya masensa asi idoro rinochotengwa risiri rekudira rakasiyana nemusombodhiya. Mbatutu hangu ndakasiya kwakudhara. Vamwe vanochokatya madzika kuti Gaffa iwewe. Vamwe vanoti Gaffa nemadiro amaita Mbatutu hamuchaifarira kuimwa sei. Ndakati Ghetto Crow King vakati Gaffa siyai Mbatutu ko zvamane upenyu hwakanaka takuitirai zvinhu. Gaffa mbumirembo katatu Kuda ichikwe Mbatutu yakatindiwa sete sakarumwa Mbatutu vari kuti Mbatutu vanhu aseni nichandinofarira ndinofarira kuti ndinotenga chakavharwa kwete rekupimirwa. Rekupimirwa ndakariramba. Mbatutu yakavharwa. Ndinoda kuenda unoti kana maOK sensa unoitenga irimo. Iwe maOK wakamboona mune sensa muwanike ukamboona zvezvere mumashopu madiki anotengesa doro sensa inowanika, Black Panther inowanika, Sombodhiya uwanike. Mirani bokutaura one thing imwe. Unoziva here kuti zvinhu zvitaimbo zvipeka zvine contract yekupeka zvinhu. Malebo tichinamira. Anditaure mazita manje. Inini chinondinakidza manje ilebo kuti ndinoverenga kuti ndiri kumwa doro rakati musombodhiya hauna kana lebo rakanyorwa. Kwete kuti ndiri kudhisa musombodhiya. Inini ndakanoteererawo semwana akatendeka kuti vabereki vari kuti Tinashe Gaffa siya musombodhiya uende kumberi vari overseas. Wadi kungosiya wawo wacho wese. Aiwa. Uchera wawedu. Kwete kushora. Ushora wawedu. Doro iro. Ndakufarira mwa Black Panther. Ndakufarira mwa Black Panther nemasensa. Disrespecting the laws of the state. Andicharifarira. Saka apa nongoda ndakufarira mwa iroro. Randa kufarira. Pamunondiona komapirisi andichamwa masensa makaura zvakanaka zvakundinetsa zvakundinetsa. Inini ndinoda kutaura zvangu zvedoro rangu ndakachinja type yekumwa. Komapirisi andichamata mapirisi unomwire. Aiwa andiwa mapirisi unomwire. Oibatidzai kana sina. Mapirisi unomwire. Batidzai tipe. Aiwa tipeme fodya kanye. Ndakwazi. Inzwai inini ndakachinja type yedoro. Ndainonzwa vanhu vachinoti Mbatutu. Aiwa ndiuye andidi rerere kudiri. Ichokwadi handivapikisi vakoma vangu. Masondo asinanyatse kuona anyatse kwete kuti ini ndakanochinja time ndakufarira rinotengeswa. Mbatutu I think no right. Cut no right. Why? Cut the efficiency. Serious confusion until death. Ene ndinoti ndakufarira kumwa sensa
Serious confusion until death. Serious Scared. confusion until death. You're very. Papa Resipano. Mato Jaira Gala Prince. But Gaffa. Aiwa inini kwete ndakatosiya dorere ndakarimwa stereki ndakati ndingomwa Black Panther munombondiona ndichiuya ndichimwa here andimbouya mukoma Kuda kana ndakachiuya ndichotsvaga sekuru Fonzo kuti ezvo merai nditsvaga imimi kuti ndikubhemeseyo foti kana ndine mari tomwa maskati kazhinji tomwa maskati pawedzera ndinotenga vunzai sekurwa ndinotenga aiwa ndatiwo ndionewo guta rangu hombe Mondoro yakaita kuti ndigare mumba ndirare pamubhedha wakanaka kuti ndakapinzoka nahama yakauya kuzondiona inopowo kutenda kala pepi rinopowo kutenda kuti wakarongeka mapepi ndinawo mumba medu amainini vangu munin'ina wamai vangu akanditi mwanangu handidi kuti upinze vasikana mumba umu ndakaita semwana anoteerera asi vasikana ndinavo vanochondinetsa kuti iwe Gaffa ndichaenda riniko kumba kwako ndoti tichaenda nguva ichakwana mumba mangu makanaka ndakatengerwa neAbrodi naGhetto Crowd amai vekuaustralia iri ndiro Gaffa ndinokutendai long time kana kutaura nemi pamhepo aiwa zvakanaka tinozvidawo Nito zvakanaka ikoko mafriends angu ese ndinawo ese andinoita nawo zvandinoita Alphonso aripo Academity aripo takakombwa nemhondoro hombe Ghetto Crowd King vari pano vese vakoma vese vakoma vangu vari John mukadzi anorema ndwakangangu ndombotenga machipsi pavo ndichitendawo namai sister vanotibikira machipsi ane utano machipsi anonaka kudarika mamwe machipsi ese nezvibaba zviripo ndichizvipa Sando ndichitenda Ghetto Crowd nekuuya kwavo vadzokere naJesu zvamunoita ikoko Australia, Canada, America ndakushuwidzirai chakanaka makandiendesa kumberi mumba mangu vamwe vanonyara vanozviti vari kumberi kwangu ndoaudza kuti muri dhasa ndakaendeswa kumberi naGhetto Crowd King asina nyaya yombotaura kandi ichokwadi kanotozi yakuzwa kuti tanzi ndege uchakwira chete andibhaise kuda kwaMwari nekuti ndiri munhu akanaka. Ghetto Crowd King pavakasumuka vachiflya handisati ndambosangana nechakaipa kana kusungwa nemapurisa chaiko kana kunetsiwa nevanhu. Ndiri munhu anotrustwa kushaya zvangu. Saka ndege nongowakwira uchinanga ndege ndichaikwira chienda America. America kwanzi America, Australia kwanzi nyorai pasi kwanzi Mwari ndizvo zvavanoita. Isusu tinofamba naMwari ndichitedzera Ghetto Crowd King. I'll keep my Zimbabwe. Na sister Nyado.
Sister Nyado vanotibikira majipe anotapira Sister Nyado varipo vakatikomba ndo vanotitisa zvinonaka. Ewe sekuru vangu Sekuru wako wewe kumushereka nodobrada. Ko yanuza na twasedom. Baba kitu. Bati iwe Gaffa. Udambo kupunza wewe. Ibomira udambo punza. Gaffa. Ngone professional soko rakora waita wewe. Ndinotenda koza ndakamboita papa ndichiti Alphonso ndaona wasangana nezvakati zvakaitika ndakazobhilivhisa ghetto crowking vasvika nemaungira vachida munhu wese panzvimbo ndakatanga kuprofita munhu wese wakaita mukurumbira. Asi chipo chacho chichiripo here? Aiwa chipo chiripo asi simba ndiro rakapera. Mira isekuru animanye pazvinhu izvi. Simba richiripo? Ichokwadi. Chipo ndicho chakapera. Izvo zvinoitika. Vakaimboti profita. Profita Nyado. Nyangosina simba zvakaimboti profita. I wish you to have to stable to control to search Woropai. I wish you to mentor to search Woropai. Beginning to have. I wish you ndaona zvinhu zvaenda nesunu kunonitaniwa nemuviri zvaenda kunofugidzwa jira dema kuti zvamunobatana kuita zviende kunonopindira rima. Kuti zvinhu zvenyu zvigone kuenda pasi zvimichivavaridza kuita nesirivheri nendarama pakuita kwenyu. Muri kuona maoko enyu aya? Ndaona maoko enyu anosvika nguva dzekuti anovava zvakanyanya. Zvinopeteka here? I wish you to search Woropai. Zvanzi nababa vangu nababa venyu muende kunonditsvakira matombo 3 epanzvimbo pamunoshavira, munditsvagira mafuta ehair oil nemafuta ehwai, togoenda kunonyengetera mune sirivheri nendarama mukati imomo, muchikwiza maoko enyu mozora kumeso mozondudza zvichaitika zvaitiwa nemutumwa waMwari. Kana muchitenda zvaitiwa zvataurwa zvaendwa. I wish you to begin to search Woropai, to begin to lost. Namai vakambotora mari yenyu. Why my profita yese? Never Gaffa. Gaffa. I wish you to pangura chenyika. I wish you to sochare undu. Beginai Johnny Peter Paulosi. Beginai to Alpha. Ndinotenda. Kwanzi isai katatu kumabude zuva. Munongezo. Munduza zvichaitika nhasi, mozviudza ghetto crowking. Why ndodamba kubvunza shamwari? Why pamunenge muchiprofita iwewe pamunenge muchiita munamato yenyu? Mune sei? Watinditesei chikuru? Katatu pai. Ndodzimaidzi nemizita rako baba neremwana mukomana neremutsimunera. Chichi chaitika nhasi. Aiwa kwete zvakaipa, aiwa zvakanaka.
kwete chakaipa chinouya chichimhingaidza sekuru zvandakakudzai kumbondidai so ndopinda kubhandire rwendo rweupenyu hwenyutsika ipapo zishumba ri padumbu pakapo chipochiporofitiro zishumba ndakamboda kutaura ndichiri kuda kutaura ndakuziva mamiriro echishumba ichi chichikurevei chimotipindiro pamweya aiwa chamutocha aiwa istyle pattern hapana chakaipa hapana mushonga